aititengesera madrugs akazobatwa nepolisi. Mushure mekunge abatwa nepolisi kudaro akaenda kumaseo kwaMutoko Center CID akanogara 3 days. Nemusi wasungwayo manhero acho ini nevakomana vandaitamba nawo dziri shamwari dzangu takabva taronga dhiri rikati nhasi madrugs aya anotiona akumamwa ese kufunga nguva dzatakamirira dzakakwana 9 o'clock dzemanheru. Tikatoita sei vakomana nguva dzakwana tikati handei tinoita sei tinoita sezvatawirirana. Kure kwekudaro isusu tikati saka tiri hazvina basa izvi mari takaita sei takatora takanotsvaga pedu patainovhurawo bhesi redu rekutengesa madrugs aya tikatombotengesa ndofunga 3 weeks. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Makadi muri Zimbabwe ndinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wakwampuruwa kana kuti Asogostina, ndichikuchingamidzai muchirongwa chedu Home Away from Home. Kune vachangotibata muchirongwa ichochi, chirongwa chatinoshanyira majeri akasiyana siyana tichitaura nevasungwa kuti tinzwe kuti imhosva ipi inenge yakaparika kuti vazenge vari mukati meusungwa uyezve nemararamiro avo ari musungwa. Sekutaura kwandinotaura kuti ndichiti kazhinji kacho ndofunga tiri kudzimba nesuwo taiva nepfungwa dzekungofungwa kana munhu ari kati meusungwa anenge akangorana zvaanenge achiita, asi takuona kuti panguva ino vasungwa vazhinji vatoo nezvimwe zvavagona kuita. Mumwe anogona kutobuda kugona kugadzira mota, mumwe anogona kubuda kutoenda kuchikoro. Saka tichida kunzwawo futi kuti ndezvipi zvavari kudzidza, zvakadzidza kubva pamhosva yakapara uyezve nezvavari kudzidziswawo vari mukati meusungwa. Saka nhasi ndasvikawo kunzvimbo kwaMutoko kuTokyo, yanzi kunorira pfeni, ndozvinotaura vanhu vekwaMutoko. Ndakaona mukana kuti ndikwanise kutaura naEmmanuel Chatsakama, mukomana we23 years ari mukati meusungwa pano paMutoko prison. Saka panguva ino regai tinzwe zvizere kubva kune mukomana uyu mukomana Manu kuti chii chakaitika kuti azenge ari mukati meusungwa. Ndinokuchingamidza Emmanuel Chatsakama, ndagona kutaura ndizvoka? Yes. Alright. Vadiwa vatariri neniwo ndikadawo kuziva kuti imhosva ipi yakaparika kuti uzenge uri mukati meusungwa, ichitaura kuti unenge uchititsanangura zvizere zvakaitika musi wacho uyezve negore pazvakaitika kuti uzenge uri mukati meusungwa muzuva ranhasi. Yes. Notaura ndichiti nemusi wa7 February ndofunga ndakaenda pamashops. Ndasvika pamashops apa ndofunga ndandiri mukomana aita zvekudhakwa. Ndasanganawo nemafriends angu tikatanga kudhakwa paya, chirova mabhurongo, masikangi, zvakadaro zvakasiyana siyana pamwe chete nemutoriro. Saka zvakaitika ndechekuti munhu aititengesera madrugs akazobatwa nepolisi. Mushure mekunge abatwa nepolisi kudaro akaenda kumaseo kwaMutoko Center CID akanogara 3 days. Nemusi wasungwayo manhero acho ini nevakomana vandaitamba nawo dziri shamwari dzangu takabva taronga dhiri rikati nhasi madrugs aya anotiona akumamwa ese kufunga nguva dzatakamirira dzakakwana 9 o'clock dzemanheru. Tikatoita sei vakomana nguva dzakwana tikati handei tinoita sei tinoita sezvatawirirana. Ndofunga ndakasvika paya handine chisimbi changa ndinacho. Umwe akamira pano neuko akatarisa rhodhi dzaiuya nevanhu because panga pari pasati perhodhi. Umwe akamirira kuti hapana ari kuuya here, ini ndichita sei ndichiita zvandaita. Funga ndakapaza dhori iya ndikapinda nepamusuwo ndapinda mudheni. Funga ndakaona mari yanga irimo yanga yasara iri pasi pemagumbezi yasvika iyo zvekuma 250.
nemadrugs mamwe takatarisira kuti tichawana arimo mukati tafunga takamawana arimo mupi. Mamune madrugs angona kuita box nehalf emabhrongo ne2 mapaper bag anga ane mbanje iyo inonzi skangi yemai manje nekapu yemutoriro nemagwenya acho ekupisira imomo anga arimo nepoto dzaicho dzinopisirwa dzanga dziri mupi kusanganisira nemaswiti emadry malt. Funga takatora secho tikaloda zvinhu zvese zvanga zviri mumba umu tikabuda nazvo tikaenda. Funga nevakomana vangu takatomboti papera 2 days mukomana asati adzoka kubva kupolisi. Tikati nhasi vakomana ngatimbosvikei kunhu kuya kwatakaita dhirire timboona kuti kwakamira sei. Takangosvika tikaona dhoo ranga rakaita sei rakavhurika sezvo munhu anga akatorwa nemapurisa hapana akakwanisa kuvhara dhoo remunhu kozi vanhu vaitotya manext door kuti ndikazowanikwa ndini ndabata dhoo iri pachatsvagiwa munhu kuti aita izvi ndiani. Nekuda kwekudaro isusu tikati saka tiri hazvina basa izvi. Mari takaita sei takatora takanotsvaga pedu patainovhurawo bhesi redu rekutengesa madrugs aya tikatombotengesa ndofunga 3 weeks. Funga 3 weeks zisati dzapera mukomana uya akazodzoka. Asvika pamba pake ndo zvakaitika. Atarisa mudeni make ari kuona shuwa makaitwa party. Saka zvadaro mukomana akanoripota kupolisi. Aripota kupolisi pamakosa. Isu tatakungonzwawo nemamwe mafriends tichinzi vakomana imimi muri kunzi makavhura bhesi nyowani pane mukomana akapazirwa kugaza kwake. Isusu nekuda kwekudaro vanhu vaitibvunza isu taitorarambira tikati aisati zvizive isu. Mari dzedu dzatakatoenda nazo zvinezvi. Mushure mekudaro ndofunga papera mwedzi February apera. Ndofunga nemusi wa2 March tobva ndakazosanganawo nemapurisa. Ndasangana nemapurisa aya ndiri kufamba pakati pemagirosa. Angowanikwa ndatobatwa nemapurisa. Patimu rangu ndini wandicheta akakwanisa kungosungwa. Ndasungwa kudaro pandaendeswa papolisi pakembi pamakosi. Ndasvika ndikagara 3 days. Ndakagara 3 days ndikanzi nhasi kuenda kukoti mukomana. Takwira mota nemupurisa 1. Takananga paMutoko Center pakoti. Funga ndakasvika mukoti nemusi wekutanga ndikawerengerwa nyaya yangu zvese zvandakaita ndikabvuma. Zvikanzi ko vamwe wako vari kupi ndikati vamwe vangu vasati vaita sei wabatwa. Mushure mekudaro ndakabva ndanzi chimbodzike kujeri wodzoka mangwana. Ndadzoka mangwana ndasvika ndikawerengerwa senyaya yangu chaizvozvo ndikabvuma zvekare. Zvikanzi right uchauya kutrial nemumhangari ndichashedza mumhangari after 5 days. Uzoya kutrial nemumhangari 5 days dzakwana ndopandakadzokera kukoti. Ndasangana nemumhangari mukoti achibvunzwa ushamari ndizvo here zvakatorwa mumba mako chete izvi. Mumhangari akati hongu ndizvozvo. Ndikabvunzawo saizvozvo ko imimi makatora chii nechii chamukuzivawo mumba memunhu ndikatsanangura sematsananguriro anga angoita. Funga ndakabva ndanzi alright chimbodzoka kujeri wozouya after 3 days. Papera 3 days ndakadzoka zvekare kukoti judgment. Ndakasvika kujudgment iriko musi wacho ndofunga ndakatongwawo 12 months. 12 months pandabvisirwa 4 months ndasara ne8. Ndasara ne8 ndofunga ndopandakadzika kujeri. Kujeri ndakabvisirwawo 3 months pandasara ne5 months. Saka ndofunga ndasara ne2 months kuti ndiende panze. Alright Emmanuel, takuti tichida kunzwisisa panguva tisina kunzwisisa pangu wachitsanangura. Pekutanga wati zvakaitika muna February. Ndingada kuziva kuti gore ripi ratiri kutaura. February 2024. Zvinova gore rino iri. Gore rino iri. Wakatiwo neshamwari dzako makawirirana kuti isusu uya atosungwa aenda. Handi tinopaza apapa. Ndizvo kazvaungotsanangura. Tinoziva kuti panosangana vamwe panoita one anouya nebrain. Vadotariri neniwo zvakare ndikada kuziva kuti akanga anyatsomboya komanaka uya atenda handi tinoba ndiani. Mukomana umwe shamwari yangu inonzi Zondai. Ndianga ari mukuru pangatiri saka
semunhu angati kure iwo ataingotedzerawo sepfungwa dzemunhu mukuru. Tikati saka mari nhasi toiita because it's obvious munhu agara andotenderedza Mwari mazoisendesi totoenda kutosiya mari kwaari. Saka mari yedu nhasi totoitora chete. Munowo mati uyiwa makazobira maiti munombomupawo mari. Tingada kuziva kuti saka iwe neshamwari dzako mari yamainosira uyu maiita basa rei kuti muzokwanisa kunoenda kunotenga zvinodhaka muchinotendere muchinosirawo mari? Basa rataiita nderemining. Toita zvemining rokuchera mugodhi chiwonga nekuenda kumakrasha kunogaisa matombo. Saka iwe wataura kuti ndiwo waiva nechisimbi chaunga wainacho avakomana pane umweri waibasira naye kana kuti iwe ndiwo waingoita? Ini ndinaitongoita zvandaiita because papasimbotoreina stereki papalipo ungosvika ndongorova chidoko chachiya nemugwara wanga ndinawo. Funga chisimbi chachingori chipfupfu hachi 50 cm. Ndo chawakashandisa chirova kudaro. Tazofamba hatina kunyatsonzwa kuti saka iwe mhosva yako yekuno pamadrugs emumwe wakatongwa nemutongo wekuti chii uchipiwa mhosva? Yainzi chii mhosva yako? Mhosva yangu yainzi unlawful entry. Unlawful entry. Yes. Iwe musi wacho wachipinda mukoti waiva nemumiririri here? Ndanga ndisina. Wanga wasina mumiriri? Alright. Tanzwa nyaya yenyu vakomana neshamwari dzako idzi makanobhagamura pabhesi pemumwe ka ndizvo ka? Ndizvozvo. Ndifunga wadiwa vatariri panguva ino vakada kuziva kuti tida kumboziva kuti anombonzi Emmanuel Chitsakama ndizvo? Chatsakama. Ndiani wakambokura sei kuti uzosvika pakutora zvinhu zvinodhaka uchiita zvawaita? Unogona kutitsanangurirawo upenyu hwako? Ndinotsanangura ndichiti kukura kwangu ndiri munhu wa2001 but ndakatokurawo ndichienda kuchikoro ndichigara nababa naamai ndichitoenda kuchikoro ndikatopedza grade 7 ndikabuda ne21 dzangu ndikaenda kusekondari hana kuzonyora hangu form 4 hana kuzopedza form 4 but ndo pandakangotangirawo kutongochinjawo hunhu ipapo ndato munhu kuti ndanga ndati kure vabereki vangu vasisakwanisa kuita sei kundicontrol. Saka ndakabva ndangotiza pandaendawo kuChegutu kwakuna mukoma waita zvecarpentry. Ndikatosvika ikoko ndikatanga kudzidza carpentry ndikatosvika pakutopasa kana nanhasi ndotowedza zvokutoti ndozvinhu zvanga zvakutondiraramisa ndiri ikoko. But negore ra2021 zvakaitika 2017 ndichisiya chikoro. 2021 ndichibva ndabva kuChegutu pandadzokera kumusha kuMakaha. Kusvika kuMakaha ndangotangawo chikorokoza ndiriko ndochibasa chataingogara tichingoita. Mimi makaberekwa muri wangani mukati memhuri yenyu? Mukati memhuri yedu tiri 12. Ndakangova ne2 vakadzi. Saka pa12 kwamainini wangu kune 6 vana. Simedu kune 6. Alright. Iwewe uchikura uchizosvika ndira kuniziva kuti pakusvika pakunotora zvinodhaka chakatanga kuita kuti iwewe uzoti inini ndauda kutora zvinodhaka chii? Pfungwa yakatoti pakuti titore zvinodhakwa inayo yekuti tanga tagara tichitodhakwawo nakare. Saka takatoita take advantage yekuti munhu yasungwa saka zvinhu zvasara zviri zvega. Saka isusu tokwanisa kutongotora zvatiri kuda totodhakwa because mari yedu tagara totoenda kunotenga kwaari. Saka nemusi wacho panga pasitorina pekuita sei pekuti tinoenda kutenga padhuze papari parefu pataikwanisa kutoti totokwira kana mota yekutoenda kunotenga. Saka umu manga mungori munharaunda mataigara ndomanga avhurawo bhesi rake achitongotsvagawo nzvimbo inga isingaitochi isina bhesi rekutengesa but vanhu vanodhakiwa vanga vagara vatongoriko. Pane pandakubvunza kuti wakashandisa chisimbi ukati yange isiri stereki. Iwewe wakanga wakambozviita here muupenyu hwako zvekuenda pamba pemunhu uchibhaza uchitora zvinhu izvi? Nokuti watotitsanangura kuti pakaya pasinganetse kupinda ipapa. Saka tingada kuziva kuti wakambozviita here izvi zvekuti unokwanisa kugwejenura munhu asipo uchipinda kana kuti kanga kari kekutanga? Ndofunga zvakatomboitika but zvaiwanzokuitikira pari pateri pandogara. Alright. Waigara nababa namai kana kuti uko kwaunga ugara namukoma? Aiwa, pandaigara nababa naamai baba ndaiwanzoti ndikasvika kana imba yakakiwa ndichida chikafu zvimwe unongowabuda ndaingoita semuskiri ndopinda chii.
aiwa ndoda kunzwisisa semusikiri kuti papa pacho kana lo tombo tida kuti ngonditsanangura kuti pakakiwa pakaiswa chiloku chiya iwe waita sei kuti upinde imomo? Zvandaita ndezvekuti chiloku chechi chinenge chakaloka padhoor but panenge pane chihuri handiti po pazisiwa loku inenge yakarembera iyi. Saka ndo panongosvika ndobarira simbi ipapo ndakutopaza chiloku chinobva cha-unlock pachinenge chakalokera kuzasi chinobva cha-unlock. Ndakutokwanisa kutochibvisa ndotovhura chihuri ndopinda mukati. Wapinda mukati wotora zvakutora saka chinozodzosera here zvachanga chiri kana kuti unozongosiya zvakadai? Chinodzokera futi. Chodzokera? Saka kuuya kwemukomana wamakabira sei makazosiya dhoo risina kuvhara? Kune nawe kuti zvinhu zvazviri zvekuti patakaita dhiriri inini ndakazotuma mukomana wanga ndinaye ndikati ndonodzosera chiloku pozi chiloku chetakazochitakurira pane zvinhu ndochinhu chatakatanga kubata tichipinda mumba mupi. Saka chakazotakurirwa nezvimwe zvinhu zvanga tatoramba imomo. Saka takazochiona tatofara we. Ndatuma mukomana wanga ndinaye ndikati ukasvika unodaiso dzosera chinhu ichi nini sezvo ndanga ndatosara ndatobata mari nemangu madrugs anga tatora aya. Ndaitosvika kuti pakati pedu pamwe ndogona kuzongowashaya. Saka ndakazoti aiwa genditume wani wedu papi sezvo inini ndinambopaza iye achaenda kuita sei kuzosera kuvhara dhoo sezvaranga riri patakazokundikana kuzviita. Akadzoka iri kwauri achitaura kuti sei akundikana kuzviita? Iye haana kumbozvitaura, akangoti ndatovhara umana bho chichi sezvo wanga uri usiku isati tinazokwanisa kucherechedza kuti dhoo ravharwa here. Takangoti asi umwe wedu ari kutisimisa kuti ndavhara. Toenda. Saka musi wakati makazomboti gai tinotarisa kumuchiona rakavhurika iye anga aripo here? Angasati atodzoka. Angasati adzoka? Kubva musi iwoyo? Saka imi makazosara muchiita dhiri rekuvhura bhesi mungori 2? Tanga tingori 3. Nani wakomana 2 inini wechi 3. Alright. Udada kunzwisisa kuti uya wokutumwa uya anozombodzoka bva musi iwoyo? Aiwa akatodzoka patanga tiri takamira far away nepapi. Tanga tatobuda mudheni meya tatoenda tatofamba takutasatasa zvinhu zvazvo zvakuti makamira sei. Ndipo takaona loku yairi mupi. Takaomana tazongosiya dhoo risina sei risina loku. Saka ndofunga sepano paingosvika pachitengiwa nevanhu vamwe vanhu vakazotosvika vachidakedza kutonoka vachiti sezvo mukomana anotitengesera madrugs pamwe patagona pakasvika munhu achida kutotengawo ndokuona dhoo risina kuiswa chiloku akati gaindivhure ndoona kuti mukati munani. Ndokuzovhurika kwatakazoita. Ndokuzovhurika kwashaka. Sepano paingogara pakaungana vanhu vachitambira pasi pozi papane sinuka futi sapa pali panzvimbo yekuti paitandarwa nevanhu. Alright. Tanzwa nyaya yenyu vakomana kuti makanga makanobhagamura makavhurawo bhesi kuti muzoitawo mari dzenyu mukazosvika pakusungwa. Saka ava pari zvino kutaura kwatiri kuita wakambonzwa here kuti vakazobatwawo here kana kuti havasati vawanikwa? Vakomana vasati vawanikwa. Havasati vawanikwa? Inawo yekuti polisi haisi kuvaziva zvayo kuti fesi dzavo ndowanani but variko. Uri kuziva kuti variko? Alright. Saka iwo mapurisa akauya akati manu ngatimbopinde umu tinotsvaga ukomana unovabata? Inini sofa nepandava ndichaite izvozvo iwo ngavatsvage vanhu vavo. Vatsvage. Saka iwo wakanzwa sei uriwo wega ndiwo wakupika mutongo wakupika vamwe vasipo uchipiwa mutongo wako? Tongoti mafirst days zvaitondirwadza but so far zvisina stereki nazvo because salo nemazuva mashoma. Salo nemazuva mashoma. Yes. Alright. Saka isu tinoziva kuti kana wamusungwa nekuti kuona kuti watowo musungwa ukagamuchira mhosva yako ende ukapika mazuva wapika wasara mashoma iwayo tinoziva kuti une mapurogiramu akawanda anoitika mumajeri. Ndeipiwo iwo purogiramu yawakati ndoda kuita hangu izvi zvindakamirira kuti ndizobuda ndizodzokerawo kucommunity kune vamwe? Ndiri ipapo funga ndiri mukati mejeri kudai. Purogiramu yandakazogayawo kuita ndofunga tinoita zvemaarts tinotamba ngoma. Saka ndizvo zvandava kutombowaraidzawo nazvo mazuva angu ndichiita ndiri mupi. Uri muno? Ndiri mukati meso. Saka iwo kutraditional dance unongochitamba here? Ndounoridza ngoma? Ndounoimba? Ndounongochita zvipi zvacho? Tiri kutraditional dance inini ndinomira pakutamba nepakushaura. Nepakushaura. Iwo chii chakaita kuti ude kuita zvekushaura? Wakakura uri muimbi here? Wakakura uchizvida kana kuti wakazozvida wamukati meusungwa?
chakaitika ndechekuti ndichikura kubva ndichiri kuchikoro ndaitongoita zvetraditional dance. Saka dzimwe nziyo dzandinotoimba ndaitombodzimba ndichiri mudiki. Uchiri mudiki. Yes. Alright, Manu, ichanzwa kuti wakuita zvekuita traditional dance. Panguva ino chaungadawo kutaura kune ivo vatariri, ndokuti tiri kuona kuti nyaya yako iyi iri kuratidza kuti pane dzimwe shamwari dzatinozvisarudzira muupenyu, asi shamwari idzodzo dzinozotisiya muna taisireva. Nhasi iwo ndiwega wakupika mutongo vakomana hameno kwavari vatoita zvavo kuita upenyu hwavo haunombomira kubva paya, iwo hwako hwakatombomira mazuva hwawakamira iwoyo. Iwo ndeapi mashoko aungada kudzidzisa kune avo vari kutora zvinodhaka, kune avo vari kuita zvekupaza dzimba dzavanhu vachiba, zvawakadzidza kubva panyaya yako yese? Zvinhu zvandakadzidza ndezvekuti chinhu chemunhu usaite wariti nacho, ufanira kuchiva chinhu chemunhu, nekuda kwokuti ndakazotongwawo mutongo ngatisingafungidzire kuti pamwe ndichatongwa mutongo wanga wakakura. Saka jeri racho randirwadza, ende ndadzidza kuti chinhu chemunhu haufanira kungochitora pasina kuwirirana. Tine vakawanda vatiri kutoona varimo mumajeri vari kungosungwa nenhau dzekuba idzodzi semabira andakaita, vamwe vanorobha, vamwe vanobawo mabira avo, but iri nhau yekuti kutora chinhu chemunhu musina kuwirirana, zvinhu zvandakaona kuti zvinhu zvinokwanisa kuparisa mhosva. Alright. Yes. Takanangana nezvinodhaka madrugs. Takanangana nezvinodhaka madrugs, nokurudzirawo kuti vamwe vachidiki mazera wangu kana kuti vamwe vadiki vari kukura ngavasiye madrugs, nekuda kwekuti madrugs wamarowa pane zvaanozoda zvakati siyanei siyanei, zvakafanana nekuti warowa madrugs unogona kusanganawo nedzimwe shamwari dzako dzagara dzichiita zvinhu zvekutorawa zvinhu zvevanhu vasina kukumbira. Unogona kuzotopedzisira matoponda kana munhu muchitoda iri mari chaiyo, zvisiri zvokuti munoenda pamba pevanhu pasina vanhu mupaza, munosvika pakuzotoda munhu wacho chaiyo kuti atiudze ega pane mari. Saka munogona kupedzisira mazotouraya munhu. Ndozvaukadzidza pamadrugs. Alright. Saka panguva ino zvakare ndezvipi zvaungada iwewe, tanzwa nyaya yako yose, zvaungadawo kubatsirika uri mukati mejeri? Zvakare tiri kuona kuti iwewe wapadyo nekubuda, zvauri kuda kuti mhuri yeZimbabwe muchirongataura nyaya yako yese iyi, nekuti wanditsanangura pandati ukanzi nemapurisa andititsvaga ukomana ukati inini handichada hangu izvozvo, ndatendeuka nekuti jeri rakandirwadza. Ukanzi kune zvawadzidza, nzira dziya dzauchadzida dzawanga uchirarama nadzo dzawaiita, ndezvipi zvaungada kubatsirika nazvo pamazuva mashomanana asara, zvakare nepauchabuda mukati meusungwa? Zvandingade kubatsirika nazvo zvamai-manje ndezvekuti ndinotongoramba ndichiita zvandiri kuita ndiri mukati meusungwa, but ndichinge ndabuda panze kwanowanza kutsvagira hangu mari ndiri ndoita zvemaini ndichikorokosa mari. Saka ndinongoyambirawo vari panze vari kuziva kuti ndakasungwa, kuitira kuti kana ndazobuda panze vanogona kuzonge vachinimawo mabasa vachiita sezvo munhu akambosungwa, vamwe achiti netsika yake iyayi. Saka so far ndiri kuti aiwa ngavandiregerewo ndaamunhu kwaye. Ndamunzwa uchiti zvekapendri ndizvo? Kapendri ndogona, but nenzvimbo yandiri zvangu so far hakuna maindastry andokwanisa kuwana anogadzira furniture, asi kana taakutotaura zveindastry pamwe tiita kundoona Harare. Vamwe vekuHarare vanoonawo futi zvakare kavanogona kukutora. Kana pane vanokwanisa kunditora, zvekuweza ndokubasa kwangu, because ndakatozvidzidza ndichitori mudiki. Uchiri mudiki? Ndichitongobva pachikoro chaipo. Alright. Ko tingada kuziva kuti saka hama dzako dzichiri kumbokushanyira here kuya kuno baba namai, vanombo vachikuona here kana kuti? Ndichiti hama dzangu dzinouya kuno dzichindishanyira, but ndisingazozivo vamwewo dziri dzehama, but ndichitarisa kuti baba naamai nehanzvadzi dzangu vandakazvarwa navo vese vanouya. Ndapi mashoko aungada kutaura kuna baba namai vako ivo panguva ino?
Mashoko andingada kutaura ndeyekuti sevabereki wangu ndichinge ndadzoka panze apa vanofanira kundigamuchirawo semwana wavo. Zvinhu zvakaitika nekusaziva. Yes. Ndomashoko aunawo chete. Eh. Alright, tinokutenda. Tichida kupindura chirongwa chedu. Ndinovimba kuti tataura zvese zvatataura, asi zvichida pamwe pane pandasiya mubvunzo wandasiya inini waunofunga kuti ungada uchida kupindura kana kuti une zviri pamwoyo wako zvauri kuda kutaura iwewe zvatasirira, ndo mukana wandiri kukupa izvozvi Emmanuel. Ndichiti pane zvatataura zvakawanda zvatataurisa. Pana pamwe pandingafungidzira kuti ndingaite mubvunzo. Hatina yedu hapana pasaririra nti. Yes. Hauna zviri pamwoyo pako zvauda kutaura. Kana. Aiwa, tinokutenda Emmanuel nenguva ino watitendera kuti tikwanise kutaura newe. Tinovimba pamazuva mashomanana asara aya. Uchapedza zvakanaka uyezve uchaona rubatsiro watiwo ukabuda uda kuti kumugodhi kumining vasazokuti uya anodzoka anozotibira zvakare. Wativimbisa iwe nevese vanga vachinzwa kuti wachinja. Uda upiwa umwe mukana wekuti utangidze upenyu hwako uenderere mberi. Tinokutenda Emmanuel. Muri yeZimbabwe ndichidzoka zvakare kwamuri ndiye Emmanuel mukomana tanga chitaura mukomana 23 years ari musungwa atsanangura kuti iye akasungirwa unlawful and mushure mekunge vati mukomana uyo asungirwa madrugs rega tinomatora madrugs aya vakaba zvakawanda ndofunga nyaya yake aitsanangura pakutanga asana zvakarewo zvaadzidzisa kune ava vanotora zvinodhaka kati tinozoitika ndechekuti mushure mekunge watora zvinodhaka unozoda kuita zvakawanda wanda zvakaipa pamwe pacho unozopedzisira wakukomita murder. Tine nyaya dzakawanda dzatinonzwa kuti munhu anoti ndakazokomita murder mushure mekunge ndarowa madrugs. Dziripo futi nyaya dzakadaro paSly Media TV dzatakakavha majeri dzevamwe vakasvika pakuuraya munhu nekuda kwekuti angarowa mutoriro. Saka adzidzisawo mukomana akati ngatisiyei zvinodhaka zvose zviri kutaura purezidendi vedu vaEmmerson Dambudziko kuti ngatisiyei zvinodhaka nekuti zvinodhaka zvinokanganisa upenyu. Ndicho chirongwa chatanga tinacho pano pamutoko purezidendi chitaura naEmmanuel. Regai ndikutendewo nekuona kwamambo chachirongwa chisarewo zvakanaka. Ndini wenyu Pelagia Kwampurwa kana kuti Sokostina. Until we meet next time, ndinokutendai sarai zvakanaka. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Backspoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.